kuchingamidzai kwatiri kuita vatariri veSly Media TV. Zita ndinonzi Simbarashezvidza. Nhasi tiri kwabhora muvillage Madera. Umwe mwatashanyira mukomana Simbarashe Lot akaitwa hit and run kwamutare akakuvara zvakaipisisa. Tati timushanyire ataurewo dambudziko rake nekuti ave nemakore akuda kusvika maviri ari pamubhedha. Regai tinzwe atipewo nyaya yake. Ndakati ndiri kwamutare saka ndandakatomira hangu paseri pemashops, saka ndopa ndikangoona ndangovhenekwa nemalaizi, saka ndakangoda wedza ndinzvenge, ndopa ndikazongoika ndarohwa nemota ndapasi ndakatombofenda. Saka then ndakazoti pandakamuka ndakutakurwa ndo wakandibatsira, ndo wakaona mota wakutsanangudza kuti mota iyi yakangobva about 100 meters ichiskidha ichisvika ichibva yandirowa ndichibva ndadonhera pasi. Ndo pandikazotakurwa ndichizoendeswa kuchipatara kuMutare General Hospital. Maenda kuMutare General Hospital muchivhenekwa. Kukuvara kwenyu kwakatsanangurwa sei? Ndezvipi zvakatsanangurwa pakukuvara kwenyu? Makakuvara papi uye ndezvipi zvakatanga kunetsa? Chiremba vakantora CT scan vakati x-ray spinal cord ndo yakapesana mabhonzo, yakakwana kuita 3 mabhonzo. Saka ndo anokwanisa kuti aitwa operation adzoserwa panzvimbo. Saka panguva iyoyo ndiri kuchipatara ikoko ndaibatsirwa neshamwari dzangu dzandaimboshanda nadzo, saka mari yakazongoshayikwawo. Wakangokwanisa kungodibhadharirawo zvimwewo zvandingangobatsirwawo zvidiki diki, kungotiwo ndingokwanisa kupodza marwadzo ndiri muchipatara, ndichizotakurwawo ndichizouya kuno kwabhora kune vabereki. Saka kubva ipapo mari dzaingotinetsa, hatina kuzombowana rubatsiro. Then takazoti gore rapera iri ndo pane vamwewo vakazombopindirirawo, tikatombowanawo rumwe rubatsiro zvakare. Ivavo ndo vamwe vatiri kumbofamba tiinawo, inoitwa ndakanganwa zita racho. Ndo vamwe vatiri kumbofamba navo but tichiri tese. Then patakapedzisira kutaura navo vakati vane mari inosvika kuma 900. Saka kubva ipapo hatisati tambotaura navo zvakare. Ndimbokudzoserai kumashure zvishoma. Igore ripi raitika nyaya iyi yese? Yange iri musi wa 10 July 2021. Mataura imimi kuti paida kuitwa operation paspine pamabhonzo ari kunzi akapesana. Mari dzaitaurwa apa dzanga dzine uwandu wakadii? Mari dzakataurwa apa, takaenda kuparere Nyatwa, then takaitwa x-ray, then takapuwa quotation yezvinhu zvaidiwa apa yakabudisa 1500 yesimbi dziunzi operatwe musana. Saka then tasvika kuparere Nyatwa zvakare wakaita challenge kuti vaitaura kuti mabhonzo anenge ati garei anotinetsei plus mibhedha yedu yakazara. Saka tichizobvapo vatazoenda kunobhuka lodge. Ndasvika kulodge kuya ndakarwara, ndiri kulodge kuya, then takazotanga kushanda naprivate private doctor uya akauya kuzondiona akati ndine maronda. Saka maronda andinawo mabed sores akakura, saka handikwanisa kuitwa operation nemabed sores. Saka anofanira kutanga arapwa then tozoendera mberi neoperation. Ndokuenda kunogara kuSuburban Hospital. Ndakakwanisa kugara 2 weeks, mari yei ichibva yapera zvakare. Ndadzoka kuno kumba kusvika pandiri nhasi uno.
Saka ngati tarisei matambudziko amuri kusangana nawo mukoma Simba, kubva zvamakuwara kusvika pari zvino, ndeapi matambudziko amuri kusangana nawo muupenyu hwenyu? Dambudziko riri kunyanyonetsa ndiri kugara chaiko kutondinetsa zvokuti ndinotoswera ndakarara nguva zhinji. Kugara kunotonetsa, ndotogara ndakatotsigira nepire, ndinotogara ndakarara pamwe chete nemakumbo aya ndo anenge achindirwadza, anenge achita chiwewe, kunyanya gumbo rekuleft iri, pamwe chete neiwo mapiritsi acho zvakare, mari yacho inotinetsa kuti tiiwane kuno kwamai ava havashandi vakurawo, ndindaitomboshandawo ndichivachengeta. Ndo zvimwe zviri kutinetsa, pamwe chete nechikafu zvakare, ndo chiri kutinetsa mawaniro acho. Tinotongoponawo nekungopiwawo nemaneighbor edu, manext door, ndo vanombotionawo pane zvimwewo zviri kuti batsirikani pano. Accident iyi ine zvimwe here? Ndiri kuona panapa une kavheta, ine zvimwe here zvakakonzeresa muutano hwako zvawanga usingaiti mazuva ese? Ndizvozvo zvinosanganisira kugara pamwe chete nekubva mushunomo kusvika kumakumbo. Hapana chandinotombonzwa kumakumbo, ndinochitongonzwa chiwewe chete, hapana chandinotombonzwa kana ndakabatwa, pamwe chete nemudumbu zvakare. Nakuenda kutoilet ndotoshandisa iyo kapeta iyoyi. Ndo dambudziko takasangana naro, zvikuti kutofamba newheelchair handitokwanisa kutogara pawheelchair, makumbo aya haatombogonya. Wheelchair itorimo mumbomo, asi ndakatogara makumbo haatokwanisa kutogonya. Saka ndakatonzi kuti ndikwanise kubatsirikana ndototanga ndaitwa iyo operation iyoyo. Operation iyoyo yakaitwa nendakwanisa kugara pawheelchair, ndozoenda kurehab kuma-exercise, then ndendakwanisa kudzidziswawo zvimwe zvandokwanisa kudzidziswa ikoko zvandinge ndakuitawo zvandisiri kugona kuita pari zvino. Ndinoziva kuti kubva pawakuwara hauchashanda. Izvi zvakuafekta sei nemhuri yenyu yese? Ndichida futi kuzoziva kuti makazvarwa muri vangani mumhuri menyu, uye zvaafekta sei ivo mama wenyu vari kuti ndivo vari pano? Izvo zvanyanyoafekta zvitoti zvakatovakanganisa zvakanyanya, kutoti vatori neBP zvakare, kana kutofamba chaiko chaiko havatoenda kure, vanotongoswera vachingoitawo mabasa epano pamba, vaitongoponawo neungorimawo gadheni neungorimawo zvimwewo panapa zvavanongorimawo kuti tibatsirikane. Mumhuri medu tiripo 5, vasikana 3, vakomana tiripo 2. Varipi vamwe venyu ava vamunozvarwa navo? Panoti mukoma wangu aripo, anogara fananzi paChahwanda. Kozoita iye haanyanyobatana nevamwe, anongoitawo zvake wega, anoitawo zvemadrugs, zvekuti kana akangodhakwa akauya panapa mashoko chaiwo hatinyatsowirirana, anenge achingoita zvekungopesana nevamwe. Kozoita vamwe sisi vangu vahombe, vakaroorwa kuvhileji riri uko kunonzi kwaDehwe. Kozoita vamwe sisi vangu vari kuchitungwisa, ndoko vakaroorwa zvakare. Kozoita gotwe wandakasiyira musikana mudiki, aripo zvakare, anongoitawo mabasa emaoko. Pari zvino ari kumboita basa remumba, ndo maari kushanda house girl. Saka
pano munongori namama ndo vanokuona kuti maita zvese here zvese zvamunoda zvese ndo vanokubatsirai? Ya mama ndo wanondibatsira pari zvino. Apa pamaita tsaona iyi manga maroora here? Mune makore mangani mukomazimba? Pari zvino ndane 35 years handisati ndaroora. Dzoka kumashure paitika dambudziko iri, uyu munhu akakurova nemotikari uyu akazomboonekwa here? Pane here zvakazomboitwa kana kupolisi kana kuti abatwe azikanwa amiririre nyaya dzake? Uye munhu uyu akatongondirowa nekutongotiza. Yanga itori manheru past 11 yo. Akatongondirowa nekutongotiza. Ina ndautongomuona, vakatongomuona, vakaona zvaiitika, vakandiona kudhumwa kwandakaita, ndo vakamuona uyu munhu wacho. Asi kumuziva vakati hatitomuziva, kana kwaanogara hatitokuziva. Vaitenga iri mota yenzi twin cab. Ndo rudzi rwemota yakandidhuma. Ina handinotombobvira ndaiona. Idzo nyaya idzi hamuna kuzomboda kutsvaga kuti munzwe kuti zvakazofamba sei here kupolisi, nokuti pese paitika tsaona inoatendwa nemapurisa? Kuti kunoku tiri kure nekwamutare, saka hapana akazombokwanisa kudzokera ikoko kwamutare kubva kuno kwabhora kuti wazombononzwa kuti zvakamira sei. Zvo dambudziko nderekuti toshaya naiyo mari yekutotenga mapirizi, saka kuti tizokwanisa futi kunodzokerazve kwamutare kunonzwa kuti zvakamira sei, imwewo dambudziko futi rotakazosangana naro zvakare. Mukomazimba munogona kunge mune mashoko. Dzimwe dzenguva achakuonai muchitaura, dzimwe dzenguva shamwari dzake kunge nevamwe vanenge vanaye vanogona kuonai muchitaura. Munogona kunge mune shoko amuda kutaura kumunhu uyu akakuitirai izvi zvakadai, achizoshayika achitiza panzvimbo yatinoti hit and run. Mashoko andinongonawo ndeyekuti kana achingondinzwa kana kuti andionawo ngaangouya angondibatsirawo pane zvimwewo zviri kutitetsa kuno, kunyanya mapiritsi nezvimwewo zvekuti zvakawanda zviri kutinetsa, zvekutoti mapiritsi chaiwo kutoti atowanika pakaoma. Icho chikafu chacho zvakare kuti chiwanike futi zvakaoma, zvekutoti gore rino hameno kuti tichapona sei, tichatomira naiwo manext door aya ndo wachatoona kunyanya nguva zhinji. Saka iye kana akateerera zvake ngaangouya pamwe akangotyawo hake kuti adhuma munhu, kutya kusungwa, asi tinongotaurirana ongondibatsirawo. Pari zvino ndagara namai vasimba rashe lot. Mai ndivo vanoona kuti simba adya, simba aenda kuchimbuzi, simba ageza. Regai tikurukure navo vatiudzewo kuti ivo dambudziko iri rakavaomera sei. Mama, ndinokumbira kuti mutsanangure kune vatariri kuti chimiro ichi chakaitika kumwana wenyu chakubatai sei samai, uyezve muchitaura zviri pamwoyo penyu. Dambudziko rangu ndakatambira mwana wangu, semwana wangu ndakabereka kubvira ari mudiki, saka kwakuzviramba hapana, ndakangotambirawo, hapana zvakuita. Dambudziko racho iroro, mwana wangu afambe aite sei, asi inini ndinongozvitambira zvese izvozvo, ndinongovharurawo mbatya dzangu achiita manapukeni. Iwo vaibatsira vaititengera mapamba, kumanje sewo mari iri kutambura, ari kuda kutsvaga kuti mari ikwane. Zvino apa ndinongotendawo Mwari kuti dai Mwari apindira aitawo zvakanaka. Ndinotendawo mhuri yeZimbabwe
vamwe anombotambanudza maoko achibvisawo zvimwe nezvimwe zvakubatsira. Nongoti Mwari pindira upfuriridze ipapo. Zvese ndakazvigamuchira zvekuchengera mwana. Ndandinewo kumbudzi newasikana mukomana naye hapana pachingoshaudhadha kuti zvakati zvisinganzwisisike. Rimwe zuva akadhakwa ati bereka mwana wako, ndiye zvinonyanya kundibata. Bereka mwana wako uyu bude munhu. Zvanotaura so ndazoti ndizvozvo hapana zvakuita. Ndiye mweya yetsvina iyo inotaurwa navachechi kana paradze, ndikuti mweya wetsvina. Kana ukabereka vana ngani vese azofanana. Pana umwe anenge ari mhando, pana umwe anenge achizobaya vamwe. Zvino shoko rangu nototi manje ini ndikafa pane kubatana here papa. Ndakambodzingidziwa futi nemukomana uyo. Tikagara kunzvimbo kumwe ndikaita seyo assistant, ndii ndakatotenga kwete baba. Ini ndakatotenga baba achiti handisi kuda mwezi waisusu mabranda unze ndiri kuenda kuMalawi. Tati kuMalawi kupi? Ngatitsvage nzvimbo. Ndakatsvaga nzvimbo tikatambiriwa nababa wedu. Baba ipa akafa manje anzi baba vafa. Iwe unofana kubuda pano. Uende. Takabvisiwa pano tikagara kusaidhi. Asabuka handina kumbowapira nekuti nyaya yakaenda kumapurisa. And then zvakaoma baba. Newo akanibatsira. Ari kubatsira nezvine zvisipo chiko asi mbacha aiwa dzangu ndinongobharura, dzimwe ndinopfeka, dzindinongopawo nevanhu. Kubvira ipa kuwara ndotaka svikawo July 2 years. Mbacha dzangu dzakuita mapampa nchiita sei, asi ava angapindira vangachitenga mapampa 20 kuita sei kumanje sakunzi mali mamatina nakuti chubwe yaimbomiramira inombomiramira vaitengesa zvisimbi. Ndakatora mabadza zvisimbi migwara zvese kutengesa. Ndikapawa $7 ndotenga mapiritsi mapekete maviri. Pamwe vana wamanyamanya kuti toitei kwa amai uende kumali chokuita sei. Mkuu washo angazoti iwe bvisa mali kudini azviti. Iye mwana ndiye anoziva mwanasikana kuti ndizvinyimesa kuti nditenge kapiritsi. Nekuti mkuu washo ndo anoroora. Zvino dambudziko rakadaro rinowana Mwari. Naimi vanhu vaZimbabwe. Ini kwangu ngoti Mwari kumanje so ndamusha ndakutoja ndikuita sei. Ndati ndikasimuka ndikagara pachiapo ndolala ndakagara ipa. Pamwe ndogara mugadeni. Pamwe ndodona. Ndiye baba ndiye amai iye andoti pana sauti pana chi andinzwe kushaudha kuita sei upenyu wake aiwa. Mwana ina mbana ine. Ini ndinoitwa madzimai mbuya Edina. Naitwa Edina Lot. Pana Edina Lot andimwe wawa andite sei. Asi ndinongogara pano kana mukabvunza vamwe. Asi vamwe wacho ambotibatsira. Zvino mari kubatsira kwakutoitwa portion ndiye inonetsa asi yakungoti tenga isipo. Ndikabviswa $5 isipo inotenga neshuga. Ndikabviswa $7 inotenga kana tupfu. Toita sei. Zvino ameno ndinongoisawo kwa imimi muri Zimbabwe kuti tinopera papi. Anti ukulukula unenge wapotswa. Tinozokulukula kana ndiri upenyu kuzoti Mwari. Nekuti ipo paya pamwe dzinomboenda ndikaisa zvino mumba umo. Zvese zvinhu zvinongonyeka paya. Zvichingotsva ndisingazivi kuti zvaitwa sei. Kurasika. Kupererewa. Ndikuzvinzwa koko muri yeZimbabwe yakakutarisai pane ino nguva. Nyatso yekudoma kuti rubatsiro rwamungada kwavari rwakamira sei kuti vanyatso kuzviziva uyezve vanokubatsirai vazokwanisa kunge vachikubatai. Kubatsira uko kana akabatsira pane mukomana uyu iko kupona kwake kune portion ndiye kupona kwake. Kuedza zvikaramba zvoedzwa zvimwe. Nekuti mazuva acho awanda ikasvika July 2 years. Zvechikafu izvi zvingangodaro kudya chikafu kuiwo nengoti umwe achichema uchidya chikafu azvizoita. Chikafu chinobatsira zvake zvinokazoti ndoda zvakati anozoti maiwe ko chii chaitika wona igoro rine zvaita munda mwacho mwamuna kana dei pane fertilizer hapana chinobuda nemvura zvinokubatsira anobatsira zvawo manisido wacho asi anoneta kutoti hatina kubvira pana sauti pana sipo pana chi asi fanike mapamba aiwa mpasha dzangu ndinongobharura. Vamwe vanondipa futi mpasha ndipfeka igogo. Upenyu waso unenge uchida kungobatsirawo zvinenge zviri kana chikafu kana chii kana zvese tinenge tichizokurukurawo kuzoti one dzimba dzacho mamiriro vacho ndakatokwira apa ndikagadzira mudenga mwacho
vamwe vakandisirawo chipepa pamusoro apa ndikatoona imvura ikuerera ndinotodhonza kamubhedha kaikai kana panze akati panze ndinombodhonza ikaka saka mwana uchereka ndinombodhonza kudai so kumuisawo panze. Imba yacho ndakagadzira kupfekera marata. Imba iyi ndikatoda akati mari akanzama akati ambuya tipe $10 tigadzire chikuchini ichi. Ndikati $10 ndiye mapiritsi handini $10 handine kana kwanaya ndibike gatsi ndinocha kubika na gatsi izvo angachitenga kwamutali mukomana uyu ndochena ati gatsi inokuti handizvizive ndoda zveone saka ndinobisa ndobikira kusaidi apo takaisa zvimapepa apo inobva yati imomo handina kana $10 ekupa munhu kuti apfirire kuchini ndinongoti Mwari chero tichifema izvo mvura yakuenda kuopema. Imi vapenyu ndimi munenge muna ruzivo kuti zvakadai tinotangira papi. Ini handina shoko rangu rokutoti kubatsira wacho aitenga mapamba chikafu chiko zvese zvaitengwa zvino kumanjiso pomwe zvakasunga nekuti iyo mari yacho mubhedha unoda mari pollution mari kwese kwataura kwacho inini ndinongoti Mwari aiwa ndigone. Tichitarisa mukomana asati akuwara mungatsanangurira vateereri kuti upenyu hwanga uri sei aikubatsiraiwo sei? Mukomana anga asati akuwara aingovaka munomu kuvaka munomu vamwe aimpawo $100 ndakabhoya anompawo yake iye wopowo yake yange isingakwaniwo kuti atenge zvimwe kuti aone kuvaka. Akambotenga tumarata tulimo mumba umu akazoti amai onai mari yacho haisi kuita bhete kuti ndiende kwamutali ndinombovaka pamwe ndingaonewo rubatsiro rwekuti ndionewo musha kuvaka tiputse iyi tivakewo imwe imba one izvo yaitiwo yakavakwa nababa nadhaga haina simende. Saka ndakuenda koshanda kuti ndione kubatsirikana mwana uyo aitenga zvese chikafu zvese ndiwo amai ndiwo baba ndiwo sekuru ndiwo hanzadzi iyeyo mwana ndiye mwana. Saka ipapa ndikafunga so nozoti Mwari adii kuti nditange ndafa inini ozofa iye zvisikuita. Tiri kuzvinzwa gogo pari zvino makamirira kuti mwana aende kuoperation upenyu hwenyu huri sei huri kufamba sei? Upenyu hwangu ndizvo zvongoti Mwari ndemapindira kuti mwana uyo aite zvakanaka. Ndemapindira Mwari mukapindira mwana akaita zvakanaka. Aiwa ndinenge nchionawo baba sabhuku onai manje ndamunhu nekuti kana ukaita zvakaita sei una dambudziko rakadai uchisonyiwa hapana chinombobatsira. Asi dai angoitawo mushe ipapo akatoti mapiritsi haasi kushanda here hanzi nekuti makumbo ari kurwadza sei nekuti makumbo acho haana kuzvimba nzi tsinga dzese dzakabatana kubatana kwatsinga musana ndiwo bhodhi yemunhu ndiye musana kana pasina musana hapana basa. Izvo akati saidi rese iri rakatonora uku ndekudi kukushanda kusei kwanzi tsinga dzacho dzakabatana. Ndikazoti Mwari ndiye anopindira Mwari ndiye anoziva zvese isusu kwedu kungochema chete kuti nai Mwari zvinoda kuti nei Mwari uchifamba nei Mwari uchimhanya ukangoti nei Mwari ukagara so hapana. Zvino Mwari ndiye anoita zvakanaka kutoti aiwa apa kana imwe yetsvina kana chiri chii aiwa dei zvangosudurukawo nekuti inini ndikutoti Mwari wakaitawo amwe anodai nemotikari ofira tipapo ozoya adai manje uyu autodai ndikatoti pamwe mweya tsvina iye Mwari ndimi munopindira ndimi munogona ndimi munoziva upenyu wacho iwo. Inini upenyu ndokungoti maiwe kukachena so kuti kondinoje ngangoti ndinoje unoona umwe sauti umwe upfu umwe shuga ndikazoti ndo upenyu wacho. Ameno upenyu wacho kuti uchapera sei kuti uchatambanuka sei. Saka kana mwadai so nenge nchingoti tine hama vandigere navo ndi Bishop Njikiza ndiwo vanombopota vachishanyira varwere ava vachivapawo inonzi spiritual support. Regai tinzwe kuti ivo vanoti kudii panyaya iyi. Tinogamuchira muchironga taura yenyu kuti imimo sevafudzi vemweya yevanhu munotiwo kudiiwo nenyaya yatinayo panapa. Tinotenda nyaya yamukomasimba inyaya yatiri kunamata zvikuru kuti Mwari apindire. Isusu tinobhilivha kuti Mwari hapana chaasingagoni.
uye tinonamatawo kuti even Mwari wacho nyasha dzisvike kumadhokta, nyasha dzisvike kumishonga, uye nyasha dzisvike even kune vanobatsira. Saka zvese izvozvo tinenge tichitenda kuti zvinobva pakunamata. Asi tanamata pane pamwe pekuti tinozodzika on ground woona kuti pane maneeds anenge aripo achidiwa. For example, iye Jesu acho anototaura achiti pane nguva yandakanzwa nzara ndikauya kwamuri asi hamuna kundipa chekudya, ndakauya ndichitonorwa asi hamuna kundipa chekufuka. Zvoreva kuti akanga akutaura upenyu hwevanhu, maneeds anenge achidiwa pavanhu. Saka panyaya iri pano yamukoma simba kunamata, tiri kunamata asi takuda kuti Mwari vachizviratidza kuburikidza nekusimudzawo vanhu vanobatsiridza pamaneeds aripo. Inyaya yekuti dzimweni dzenguva tikaona paine maneeds atinokwanisa munharaunda matinogara, pamwe pacho tinomiramira tichipa zvichifamba, asi pozovewo pekuti tinokundwa senharaunda panenge paine maneeds ari kudiwa akawanda sezviri pano. Pari kudiwa maneeds kunyanya kubva kumari kusvika kuchikafu. Saka tinoita kukumbira kunyanya Zimbabwe tinoitenda kuti nyika yevanhu vanonamata inorekodwa almost 75% yemaChristians. Kureva kuti kana tasangana nezvinhu zvakadai tinotenda kuti tinotakurirana mutoro. Uye ndiri kutaurawo kuZimbabwe yose kuti ngatibatsirei mukoma simba physically and spiritually. Minamato tinoramba tichipfuurira mberi nekunamata, uyewo vanotambanudzwa. Shoko rinoti rwakaropafadzwa sei ruoko runopa pane runogamuchira. Saka vanhu vatinawo munharaunda madera muno, uye ibasawo redu sevafudzi rekufamba tichiona kuti vaswera sei, vadyei, vadii, asi kutaura chokwadi rubatsiro ruri kudiwa masvita. Tinotenda nemashoko enyu Bishop. Tinotenda Mwari vave mubatsiri pazvose. Amen. Ndiyo nyaya yatanga tinayo vatariri veSly Media TV, inyaya inosuwisa, nyaya inonzwisa tsitsi. Gogo vatambura vari kuchengeta mwana wavo mukomana uyo akaita tsaona hit and run. Vanotanga vachizvigona, vachikwanisa kuzvitengesera zvinhu zvavanazvo kusvika vasisina chekubata. Varipo vanobatsirawo vemunharaunda, asika dambudziko guru riripo apa nderekuti mukomana simba raShelot aende kuoperation, akwanise kuita upenyu hwake uhwanga uchiita nakare kare kose, akwanise futi kuriritira gogo. Ndinoziva nyaya dzatinounza idzi ndedzekuti imimi vamwe vatariri veSly Media TV vanotambanudza ruoko munokwanisa kubatsirawo kuti upenyu hwasimba raShelot hudzokere pahwanga huri, akwanise kuriritira kuchengeta mama wake, uyezve nekushanda mabasa aanga agara achiita sezvo ari mukomana wechidiki. Semazuva ese tinokurudzirai kuti musubscribe, mushare, mulike mavideos atinge tichikupai panapa. Tinoziva munogara muchiti follow muri vadadisi. Anokuonekai nemufaro ndisimba raShelot, ndichitenderawo Shorai Murwira akabata mushini. Semazuva ese tinoti Sly Media, building bridges. This is Yabuda TV, hakudi masivi Sly Media TV, yandispota ndiri mustreet ndazoona ndapa news ndakawandwa nema views. Sly Media TV mandichinjira ang my dreams. Sly ya Sly Media, Sly ya Sly Media, Sly ya Sly Media, Sly ya Sly Media. Kuchinja vision ya mageto youth, kuchinja life ya mageto youth, kutipa nzira semageto youth, kutipa gwara ramangwana rakanaka. Sly ya Sly Media.